Aiwa, ndichada kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pachibanda media nepaSaint TV. Kutaura chokwadi, basa remaoko enyu tiri kuriona, uye basa remaoko enyu rinodadisa. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. Mukangoona tichiuya panapa tichingosekerera kudai kureva kuti zvoni mune makonzeresa akusekerera kwachona ndimi. Asi chekutanga kana uri kuonawo page, Facebook page rakanzi Chibanda Media Saint TV, follow handiti. Also don't forget to subscribe pa YouTube yakanzi Chibanda Media and Saint TV. Tiri kungofamba takadai panyaya yemudharayu, hanzi kubatana kune simba, handiti, and two are better than one. Yes. And ichokwadi tiri kuzviona kuti panapa muri kuita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Iyo zvino handina kuuya ndega. As always, ndiri kufamba naMenas mwana wekwaChibanda. Mr. Chibanda, muri sei? Muri sei sekuru wenyika? Aiwa, tine rugare. Mune rugare reni? Rugare ruripo. Handiti. Unoona kudai so nyama nemweya zviri pamwe, takatsvukirira. Totenda Musiki nechipo cheupenyu. Tinokudza Mwari naizvozvo. Baba Chirenji, makasimba here baba? Ndakachengetwa naShe, ndiri mupenyu, ndine mufaro mukuru. Aiwa, tinotenda. Baba, tanga timbotaura, maiziva kuti nditraka here ava mashofe avo? Mashofe. Aiwa, takadzigarira. Asi ndichiri kugona futi zvakare. Hanzi always, a driver is a driver. Yes, always a A tracker. driver, yes, always a tracker. Yes. Yes. Chimbotiudzai kanhoroondo kenyu mcha. For the sake wangu kuda kutongozivawo. Makadriver kutanga gore ripi, uye maidriver muchienda kupi, zvichifamba sei muchiunganidza mari yekuti muvake property rimusero? Ndakatanga muna 2003. Alright. That was August. Ndiri pane inonzi Bindura Haulage. Asi Bindura Haulage taita makore tichifamba nayo yainzi Somona. Taita makore tichifamba nayo yakabva yatitengesa kuSakunda. Alright. Kwababa kwatagwire yuko. Alright. Ikoko ndiko kwatakazodhonza. Alright. Takazvuva. Taizvuva mafuta chete, hatina kumbozvuva bulk. Akanga ari mafuta chete from Beira to DRC. Saka history yangu yekuzvuva motikari idzi handina musi wandazvuva bulk. Ndakangotangira kuzvuva ndiri mupetrol nedizili. Alright. Ndiro matai Petroleum. Petroleum imomo. Ndiro matakaspecialize tiri. Alright. Kureva kuti maitova mweziva kuti pakuzvuva mafuta pane matsamba akawanda. Kana kune driving inobhowaka ndeyekuzvuva mafuta. Ini ndakatomboda kuzvuva mafuta. By the way, ndaitombovawo traka kaidi. Waitombova traka? Takadhonza ngoro paDurban apa, zvokutoti vanhu vanenge vachidriva matraki kwana Durban nechitoseka. Yes, pakuzvuva mafuta panoda zvakawanda. Panoda iwe munhu number one your responsibility. Nokuti mafuta ari risky. At any time motikari inogona kungotsva. Waitawo zvimakosi zvanaye escam. Zvakawanda zvimakosi zvataita hatichazviziva nokukura. Asi zvimapepa zvachini tinazvo. Tinazvo. Asi But yaiva risky kutakura mafuta because itime bomb raunenge wakagarira. Noti kutakura chete. Because waizoenda kunorara wakatsamira futi mafuta. Wairara mukebhu muya. Mafuta chichivhira kumashure. Nguva ine yekupisa ukasvika pachirundu, unoona moto uchiri vai pamusoro petenga. Iwe unenge wakarara imomo. Saka unoziva kuti driver anotora marisk yakawanda. And at one time taenda muDRC. Mazuva edu atakadriva isusu muDRC manga musina kugadzikana zvakanaka. Maitosvika dzimwe nguva dzokuti rori richipfuura wainzwa dzichirira kumashure kwerori. Futi. Kana kuti paunonopaka pacho unonzwa dzichiti kodo urimo. Asi because unoziva kuti traka kana munhu anzi traka anoita mumwe mwoyo, anoshanduka mwoyo wake. Traka wese hana mwoyo wemunhu. Hana mwoyo uri weak. Ane mwoyo wakasimbarara kudarika mwoyo wemunhu. Amene mwoyo wakasimbarara ndoichi. Vamwe vanoti pamwe ndoweshumba nokuti inomhanya kudarika dzimwe mhuka. Alright. Ane mwoyo weshumba. Asi it's dangerous. Ndambonzwa zvefoniwe. Saka aiwa ndinotenda ndakararama.
mumozambique manga mune matsanga aingoita zvaanoda at Yeah. any given time uyezve parodhi ipapo panga pane vakomana vaihijeka motikari dzemafuta yaigona kuhijekwa 40,000 liters dzotoenda Hotraki riri rinenge rakatakura 40,000 andi? ma 44,000 ma 40,000 yes mamwe ma 38,000 aiwa unenge wakasenga unenge wakatakura baba unenge wakatakura baba aiwa takazvuva takatakura takatakura DRC inotiziva, Zambia inotiziva, Tanzania inotiziva, Malawi inotiziva, Mozambique inotiziva, South Africa inotiziva, Botswana inotiziva, takapinda mese imomo tichizvuva matraki. Chibanda, uruinzwa kanyaya yamudhara kuti mudhara kuti chinhu chiri mukati umu chivakwe hanzi pakange vakanga vakatsamira rufu everyday. Saka vanhu vazhinji vanogara vachibvunza Chibanda, ameno ndoonoona comment section, vanogara vachiti mudhara ko varegererei, ndoda kuti mumbopindura mubvunzo iwowo. Mubvunzo unouya everyday. Hanzi pamuri kuunganidza 25,000 iyi muri kuregererei kutenga imwe stand movaka kana kuti kutenga imwe imba samwe kacohouse moigadzira modidi modevelopa pacohouse yamuchatenga, asi matora 4 years makagara panapa muchiti mukati umu mune zvinhu zvangu. Mungavatsanangurire kuti sei muri kuchuza zviri mukati umu? Uncle Sense, ikandikutaurira mavakiro andakaita musha uyu ndiwo anondipa kuti ndigare pano, kana kuti nyika yandidzotsera mukati memusha uyu handisi kuzoutengesa, nekuti ipapa kana ndakatarisapo ndinoona kushanda kwangu kwemakore, upenyu hwangu hwese wandakashanda makore angu ese ndichanzi Barnabas Challenge ndinaona pamba. Nawo handisina simba rokuzviita zvakare, ndakati ndakuenda pamwe handisina simba rokuisa papi ipapo. Pamusha uyu pane imba yangu yandakapiwa sepackage, yandakapiwa kukwadza neextension, yandakatengesa ndakaenda ndakaisa pamusha uyu. Saka mune dzimba ngani? Saka kana ndakusiya mumba uyu ndakuenda kunovaka kamwe imwe imba, ndakusiya dzimba 2 ndakuenda kuimba imwe chete. Ipapa pamba ipapa pane motokari dzangu dzamakatengesa muchida kudevelopa musha uyu. Ndida kuti musha uyu unake sezvauri. Nyika ino inozviziva ndichiuya munomu ndanga ndine D4D yangu tsvuku. Aiwa ndaiti ndakaipakapa wainzwa kuti ndini. But zvese izvo zvakaenda pamusha uyu. Saka musha uyu ndine rudo nawo. My whole life earnings, ndingati my whole life earnings, sendirese randaiti ndakawana kana ndakanhonga ndaiisa papi? Pamusha uyu. Saka this is my whole life. Saka ndichiti handibve ndinogara zvangu. Makore mana it was not easy. Uncle Sendi nyaya yawatangaridza ndibva ndaitaura ndichiburikidza. Makore mana it was not easy. But ridza nditende kuti Mwari vakanga vandigoverawo mukadzi ane rudo. Unoona kuti vakadzi ava vazhinji vavakadzi vasina moyo une rudo vanotiza. Handisi kuti vakadzi havana rudo, vakadzi vane rudo. Asi amai vemusha uno, amai Challenge, baba zvimwe zvinhu handikwanisi kuzvitsanangura. Hondo dzavakapindana nadzo, inini ndichipinda nadzo. Dzimweni dzenguva vachindimirira ivo vachiita semurume, ini ndichiita mukadzi. Nokuti pane nguva dzandakamhingirira da kuti ndidrake ndaneta, but ivo vakamira segamba vakati no, handei mberi. Saka unoziva Uncle Senti, amai vava ndinoda kuti ndikuvatenda zvizhinji. Mufunge kana uchitenda munhu hauzotenda iye dunga munhu, unotenda nevabereki vakabereka vakadzidzisa. Saka vanabereki vangu, vanatezvara vangu nanambuya vangu, ndinovatenda zvizhinji vakadzidzisa mwana. 4 years it was not easy. Muchigara panze panapa. Tichigara panze panapa. 4 years vachimhanya kunotsvaga chimbuzi. 4 years vachitsiga mugore yemvura. Mvura taiwana kubhoro riri kumizimu kuna Bulawayo Road, ndiko kunowanika mvura. Saka makore mana iwayo it was not easy kwavari.
Saka Uncle Sandy ndoda kuvatenda. Ndochida kutenda zvakare muri yeZimbabwe ana amai vose. Unoza ana amai vose makatikoshera mufungi. Makationa tichirimbinyuka kunzoko. Ndimi. Makationa tichirimbinyuka kunzoko ndimi. Saka zvoreva kuti imimi munofanira kutiita kuti tirimbinyuke. Saka ndoda kuvatenda ana amai vose. Ndoda kuvatenda pana ana amai vamwe vauya pano. Vokuchechi ana amai vatungamiriri vachivapawo simbiso kuti aiwa mwana simba zvinoita sechete zvinonaka nemiteuro yaiswa. Vana amai ndo vaiva vachinamata zvizhinji. Handisi kuti ana baba vakanga vasingauyi. Kazhinji taiona ana amai vaiuya vachinamata. Munamato wakapedzera kuitwa panapa Uncle Sandy. Pakauya vamwe amai handichavaziva zvangu zita ravo. Vakauya vane 2 kg yavo yemufushwa werep. Vakauya vane madomasi avo. Vakauya vane garlic yavo. Vakauya vane maonyeni avo. Vakauya vane katsapo kehupfu wavakati vakatorawo musaga ravo. That is 3 months ago if I'm not mistaken. Vakauya nako. Vakati izvi ndo zvandinazvo mumba mangu. Imi michidya. Takagara pasi naamai takati Mwari ropafadzaiwo amai vava. Vakabva vabuda zvavo vakabva vaenda. Takasara takadya hatina kungoti mufushwa. Takadya nekuti takaziva kuti zvauya naamai. Vauya vazviita nerudo. Saka da kuti nditenda ana amai vose vari muno muZimbabwe. Kuti vana amai munotigonera mufungi. Makaona baba rakasunga tai musafunga kuti kugona kwababa. Uncle Sandy. Smart dzese dzamunorova idzi. There is a woman behind. Saka ana amai avo toda kuvatenda. Toda kutenda amai chirenje zvizhinji. Nevabereki vavo. Zvichida vangadai vakati zvaiwa mwanangu watambudzika dzoka. Asi waiona mbuya vaiuya vachihumburuka ipapa. Atezvera uchiuya vachihumburuka ipapa. Woti aiwa shinga mwanangu gara. Watagara. Ndine vabereki vangu amai vangu nababa vangu. Aederina. Avo tinovati aederina. Aiwa ndinovatenda zvizhinji. Minamato yavo yanga yakasimba nguva dzese. Havagona kunyatsofamba. Asi vaiti kana vasvika ipapa kunamata. Vaipfugama vonamata. Saka ndangoti nditende vanhu vava. Vakawanda mufunge zvenyu Uncle Sandy. Asi ndikutenda kuna ana amai nhasi. Ndichazotenda dzimwe hama dzose asi ana amai ndoda kuvatenda whole world kana chita amai ndikureva whole world kuti mose ana amai makandikoshera. Minamato yenyu yamaisa yakasvika. Takainzwa. Ndinotenda Uncle Sandy. Chibanda. Yes. Over to you say. Ndadzamirwa nemashoko ataurwa pano. Amashoko ari kuratidza kuti ana mai musakangana zvakare kuti tinotoiti our motherland. Kuti upenyu hwedu haugone kubvarurwa kana kuseparatwa kubva pana ana amai. Ungada kuti kudii kushoko rataurwa navachirechi? Ichokwadi vana amai vakakosha. Ndosaka uchiona kana munhu paanorohwa, vanhu paanochema, paanorwadza, anochema achiti amai kani. Hapana anombochema achiti baba we. Baba we, handivaiziva. Saka vana amai, aiwa matendo. Ndozvandingade kutaura ivavo. Ichokwadi ndichingoda kutsinidzira kuti ana mai bhondi ratinaro neanongonzi mai rakakurisa. Ndanzwa kuti pano patakagara pakadyarwa minamato. Minamato yakadyarwa panguva yaidyarwa pamwe pachona yaita sekunge isina zvairi kuita, isina simba, but ndiko kumwe mamwe mabukira ave kuitika yezvino. Kutogara kwatakatoita panapa, kutogara kwakaita uchiona this video, it's as a result of someone akauya akadyara munamato. Havana kungodyara munamato panapa badzi, asi chinhu chinonzi munamato chiri spiritual. Vamwe vakadyara vari kupi, vamwe vari kuUK, vamwe vari kupi, vamwe vari, and ana mai even now pamadonations ari kuuya. Vana mai muchanoona kuti namba yakakura ndiana mai. Madzimai ndo vari kuuya. Hatisi kuti vana baba, maybe inyaya yekuti varume tiri vashoma here, vana mai vakawanda. Ende Mwari vakazviita for a reason. Ana baba tinotuma ana amai. Saka ana baba vari mumuchinichi. Kureva kuti pari kutaurwa zvamai, havagone kuva mai kana baba iwosipo. Ndizvozvo. Saka vakakosha kuti nzi amai ndi baba. Asi wana amai vanozoenda ine extra step. Pane pamwe pavanonzoenda munotenga kanyama. Ubva waziva kuti aiwa tine dambudziko riri mukati memusha wedu.
ubva vatenga tumavegetable baba vasingazivi ubva vatika $5 kasara keke handikandi kudambudziko rina achirenje asi inenge yabva kuna baba asi amai vanozoziva kuti yofamba sei mari saka toda kuti vana baba varimo muchinichi asi ana amai aiwa muri pamberi nokuti munombotora dzemuriwo mosacrifice kuti mhuri dzidye mavegetable muchikanda kudambudziko. Mashoko makukutu. So video rino iri saka tatongoridedicata kune mana mai ende kune mana baba zvakare ndinoda kuti you are the best. Vamwe vanobva vata inini handina mudzimai saangosei kana kuti inini handina murume. Aiwa teerera nyika inoi kuti inge iri inofamba pasi rino kuti pange pari panofamba umwe neumwe ane pake input yaari kuisa. Iwewe pane zvaunotoisa input, pane zvaunotoisa effort yako, ipapo tiri kukuti aiwa a big shout out to you. Tiri kuti aiwa imimi ndimi munoita kuti zvinhu zvinge zvinodi zvinofamba. Umwe akambondiudza kuti nyika tichidzidza kuchikoro pane inonzi ecosystem. Yes. Pane ecosystem vana vatocontributawo panapa. Handimanzwa vachirenje vataura vakati pane mari dzenyama panozopesa pakudyiwa muriwo. Pane pamwe pachona panonzi aiwa nhasi atitenge chingwa ngatimbobhekaiwo vana mai vachizama. Ari kutonyanyoita seanoomerwa neupenyu hwachona vana. Saka vana vedu zvakare varimo muchinhu chachona. Vana varimo muchinhu nekuti ipapa dzimweni dzenguva amai vanofanira kubhadharira mwana bus fare kuenda naye kuchikoro. Asi dzimwe nguva vanoti chienda wega. Aenda wega vanzi mhanya nevamwe vachiziva kuti pane pondo yokuenda nekudzoka. Iwo ukanda pondo yachine padambudziko raachirenje. Zvoreva kuti mwana atopinda indirect musacrifice. Ndaifunga ndainzi nevasikana vangu. Pane umwe wandakati kumazuva akapera ndikati no handina mari yemaextra lessons avo vanozoenda vachiita maextra lessons avo. Akanditi dad hamuna mari yemaextra lessons because vana vedu havatende kuti hatina. Amen. Saka ndiri kutoona zviri kumeka sense because chandanga ndisina inyaya yekuti kudhiraivha kubva panapa kuenda kwandinogara nekudzoka ramwari rega rega kana ndichiti ndiri kuda kuzonoona vachirenje ndine 40 kilometers extra per day. Kuroti if iyoyo ndofunga kana izvozvi muri kuzoona kuti ndiri kundikana. Ndani mazuva ndichiuya panapa ndachibanda kutokundikana iko kwete kuti handisi kuda kutokundikana nokuti unoona kuti wakadhiraivwa nemumwe dhiraivha iwo unoziva kai uri dhiraivha zviri riski. Unofamba uchingotsika mabhireki uchingotsika akaonawo mafuta awanda unenge uchingoita zvese zvese. Saka wakaona wasacrifice kusiya motokari kupinda motokari yemumwe dhiraivha. That's a big sacrifice uncle sides. Ininiwo zvangu neblink bling yemotokari dzamanadzo mazuva nedzi vakomana handifungi kuti mungade kusiya enyu mamotokari muchifamba nemotokari diki. Ana chibanda vana adiki ka ndozvibaba zvedu izvozvo ana chibanda muchitoona ndozvibaba izvi ndozvibaba zviri hambo chete but pane munhu akandiudza akanditi chibanda chibaba anzi chibanda chibaba simbi hombe. Regeni bokuonesai chibanda hatizotaure panyaya dzemaassets. Pandofunga ndakambokudze kuti chakati nechakati chachibanda yotori mota ndizvozvo. Saka chibaba ichi aiwa tinotovarespecta kana muindustry kune vanovaziva so closed vanotokudza kuti aiwa chibanda ndo vanhu vacho. Tinotenda vachibanda nokuti munoramba muchititsigira. Rambai muchititsigira. Munozikanwa ndakakunzwai kumatombo. Aiwa tinotenda. Saka hama dzangu kana muchiona baba chirenje vakagara pagedhi mune musha uri mukati umu. Musha iwowo ndo wavari kuti aiwa uri priceless. Ndozvingotaurwa navachirenje. Musha uri muserum kwavari hausisiri musha une price. This property is priceless. So giving back this property kuna vachirenje munenge mavadzorera upenyu hwavo. Saka
matoona tadzoka panapa zvakare tiri kuti $1 will make a difference. Yes. $5 will go a long way. Your 10 US, your $100, your 1,000. Hakuna amount iri kunzi iri too small. Number ndo dzataisa pa screen dzakanzi Eni Betson. Mukuru maremittance ese kana chiti maremittance ese kuna ana Remitly, vana World Remit, vana Mama Money, vana Western Union. All those channels dzamoshandisa kusenda mari, you can use to send kune zita rapo rakanzi Eni Betson. Yes. Also tine GoFundMe link rakacreatwa na anonzi Give Mochari. Vanhu vazhinji vanga vachinetseka kuti ko anonzi Give Mochari ndiani? No, ndiye creator, ndiye akati createra GoFundMe. So we just want to say a big shout out kuna Give Mo. Muzukuru wangu wepedyo Mfunge. Rudo rwainaro runotishamisa, Mwari kudenga kuitire zvakanaka. Beneficiary vanhu vanga vachifunga kuti pachange pane zita raBarnabas Chirenje. Hapana zita raBarnabas Chirenje. Tatinatotsanangura. For the sake yevasiri kunzwisisa kuti ko chii chiri kuitika, kuna umwe munhu ari kungoda information iyoyi kuti aite donation. Barnabas Chirenje haapo, but story yake ndo iripo. If you go pa GoFundMe platform pedu, pane anonzi Charles Mufiri beneficiary. Charles Mufiri ndiye akabereka Barnabas Chirenje. Ndiye akamiririra anditi Barnabas Chirenje ndiye wepedyo wekuti mukaisa kuna beneficiary anonzi Charles Mufiri mangoisa kuna Barnabas Chirenje. Saka musavhunduke zonyine mazita iwawo, mazita anoita kuti basa rifambe riende mberi. Mr. Chibanda, tinoda kuti tinazopajekesesa futi ipapapo. Chikonzero kuti sei pasina kuiswa zita rakanzi Barnabas inhawe kuti muno muZimbabwe munomu hatikwanisi kucreata GoFundMe. GoFundMe inokwanisa kucreata kunyika I think ma-Western ma-European countries. Saka ndosaka takatsvaga hama yedu iri pedyo, iri kunyika inokwanisa kucreata ikokoko kuti tikwanise kusenderwa mari. Saka ndo mamiriro zvakaita hama dzangu, tati tinge tiri tinojekesa. Saka sunungukai kunge muri muno ita madonations enyu. Mr. Chibanda, garai matiudza kuti tichipeta zvedu kuti mari yedu yese yave pamari. Mari yedu yese tichisanganisira ku GoFundMe, maremities ese, kuna ana EcoCash, kuna ana Mukuru, kuna ana Chichi, kwese mari yese so far yamadonata yadarika iyo 50% of 25,000 yatrubuda. Alright. Ichangodarika. Ngatingotora kuti yapa 50%. It's 12.6 something. 12.620 something. Ndo patave 12,600. To be exact, and it is 12,600. Ayo, indoda mbogombere maoko enu. Tinodada nemi vakakosha nokuti mazuva atapinda muchinichi nepatava nhasi nepfuma yaunganidzwa samudza cheni kuchikoro ndodzataiti it can't, because ndofunga nhasi tamuzuva rechi9 kana ndisiri wrong, muzuva rechi9 taita 12,500 which is 50%. Saka wakadivide 9 nekune kusvika ku50%, 50% into 9 unobvaona kuti it can't, asi kwavari zvaita. Saka vakakoshesesa vaita kuti zvinonzi hazviite zviitike. Saka vakakosha muri yeZimbabwe. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Saka taapakati nepakati. Saka deadline redu vazhinji vari kuda kuziva kuti deadline redu musi wani, musi wa13 November. Anditi 13 November tinofanira tane 25,000 US plus. Anditi musi wa13 right? Kureva kuti musi wa14 mangwanani tiri kufanira kutora mari iyoyo vachirenje voita zvavari kufanira kuti vadii vaite.
vazhinji vari kuti manje mari yacho hazvizo aiyo pane magweta anozikanwa nemukurumbira vari kufamba navachirenje. Saka panyaya yekuti mapepa anofamba sei, zvese zviri kuitwa zvakanaka, Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Asi vanhu vari kubvunza kuti toda kumbonzwa stori yehanzvadzi yavachirenje. Pane vamwe vakandibata zvikanzi makatipromisa, hamuwanzoti mukapromisa mungozoti zi. Chibanda, story yehanzvadzi yachirenje ka ngatimboimirei. Alright. Tine evidence yatiri kuita sei, yatiri kuunganidza. So far taane about 80% of the evidence, if I'm not mistaken. Saka da kuti ingosvika chi pa 100% evidence. Hai kuuya iri kuuya hai musatye. Muri kuona ndiri kuseka ka? Ndiri kutongonakidza hangu kuti chimoto kai. Aiwa, hachisi chimoto. Kana evidence iripo zvinhu zvakaitika, hachisi chimoto. Mameseji aripo. Chibanda media. Amani makaziwa kakasroga ndingakanoti Chibanda media reporting as it is. Tongo reporta sezvazviri. Tongo kungo amplifier zvinhu zviri chaizvo nemo. Vachirenje muri kutova kudini nyaya iyi? Tinoona kuti tinenge tasvika kupi nokuti iko zvezvi tiri muprocess. Vazhinji vari kuti dzidzai kuregerera anditika, asi hatisi kuti nyaya yasisi yaiswa aside, asi tiri muprocess yekudzidza kuregerera. Kana Mwari vatendedza, imi minyika matendedza, isusu tichanzwa kwamuri kuti toita go ahead here kana kuti toita ruregerero. I think ango ngatizoite video tichibvunza ivo vateereri ava kuti nyaya yaCC yobuda here kana ndiyoregedza kubuda, vanhu vovhota. Toona kuti namba ichati yes yakakura sei, namba ichati no yakakura sei. Tobva taita sezvo. Saka uye zvakare vanhu vari kuaccuswa panyaya iyi tichawapowo zvakare platform yekuti varesponde, nekuti isi tiri media chedu tinobalancisa masaidi ese. Alright, kuti vari kunzi ndivo vakaita zvakadai, kana tichapa vanhu mukana. Munhu wese achapiwa mukana. Ava vachaburitsawo evidence yavo yezvavari kutaura. Ava vachaburitsawo evidence yavo yedefense, ava vachaburitsawo defense side ravo. Also tichazodana vamwe vepanapa anditi vepama platforms kuve comment section, majaji vanoti toda kuuyawo kuzoita video panyaya iyi. Pakupedzisira tichakukokai mouya togara pasi motaura maonero enyu, because tikaita nyaya idzi tikasambodana ava Chibanda hatina zvatinenge taita. Nyaya iyi mukupedzisira ava ndo vanofanira kupfiga kutaura kuti inzi yavharwa. Isusu chatinozwa ndechekuti kukereke kwandinopinda inini postori yekwedu yekwakuruga inonzi mukuru ndiaipedzisira kunge maelda muombe ndiaiisa ngoni. Saka imimi ndimi maelda vaombe, ndimi vatinotarisira kuti muchaisa ngoni panyaya inoyi. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Thank you very much. Mwari wekudenga vachikudi vachikukomborerai. Chibanda, shoko rako rekupedzisira Sauri. Rega nditende futi sekutenda kwamaita kuti maita basa, muri kuita basa, vese vari kuita se vari kumira nesu, vari kusapota Chibanda neSaint TV, vari kusapota mudhara wedu. Chingoti rambai muchilike nekushare mavideos edu kuti aonekwe pamasocial media endo zvakasiyana-siyana. Nditika kuti video rakaenda viral rinoricha vanhu vakawanda, mudhara anowana help nekukasika. Ndichiti nyaya yamai, nyaya yasister, nyaya yasister iri kuuya, garai matenga madata bundles. I think for now it's lockdown. Baba Chirenji, shoko renyu ranhasi. Shoko rangu ranhasi ndinokuti mwoyo wangu uri kufara, asi mufaro wandinawo uri kubva kwamuri. Saka chishuwo changu kuti mufaro wangu urambe uchipfachukira, unopfachukira nekuda kwenyu. Ndinokutendai, ndinotenda amai Chirenje nokumira neni kwavari kuramba vachiita. Nenyika yose, pasi rose, inini maoko angu noramba ndichingodzosera manje kuti aiwa, rambai makadaro, rambai makamira neni. Ndinokutendai. Aiwa, ndofunga manzwa mashoko makuru pazuva ranhasi.
Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Ndoda kuti ndingokuudzai kuti isusu sekutaura kwandinogara ndichiita takafanana nehove. Hove inogara mumvura. Mvura yachona ndimi. Hove haigone kuita manyawi yobva yazvisvipa kubuda mukati memvura nekuti inooma. Isusu mukatirasa mukatisiya, especially patasvika apa, tinokwanisa kuzosvika pakuomerwa zvikasafamba zvakanaka. So kune vasati vaita madonations avo, one kwai muri munoita madonations enyu pazita riri pascreen, Mwari wekudenga achikukomborerai, Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji achikuitirai zvakanaka. GoFundMe link redu ririmo zvakare mudescription. Zita rangu riri pachitupa, ndinonzi Uncle Saint, Chigotwe, mumba mana mai venyu, chanzvadzi chamama. Aiwa, iyi yamunoti Motherland, iyi hanzvadzi yangu. Tinotenda. Aiwa, for now ngatiti much love and God bless. Yes.